Mama mai Mazowe vaneta nekuramba vachivharidzira murume wavo vari kuti ivo ndivo vanoshanda pamba apa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vari kuti zvakare vakanga vambodiscouragewa kuroorwa nemurume uyu. Vari kutaura izvi so that mabhebhi ese anodana baba ava azive kuti mari yese iri kuflashwa iyi haisi yababa Mazowe but ndeya amai. Okay, so she wrote today vakati wedway, I work hard myself, I pay my bills, I maintain myself, and I am independent. When you see me, know it's all me. I'm not kept. I do the keeping myself. And lastly, don't be fooled by your eyes. Okay? Good morning to you all. So, ndozvavari kutaura izvi kuti vedweka, I'm not a kept woman. I actually do the keeping. Chero ivo vaMazowe chaivo vanozviziva kuti ane mari pamba apa yakawanda anoita the keeping, it is amai Mazowe, not the other way around. She also wrote nezuro pathread yevanhu vaivanyaradza kuti aiwa we feel your pain, sorry and all. Pana mainini vavo vakazonyora vakati inguva mwana wangu zvinopfuura ndinonamata Mwari wangu, Mwari variko, zvichadarika hazvo ticharamba tichizvinamatira. Ivo vachibva vanyora kuti you remember reason baba vangu vaisada rudzi urwu. He exactly knew what he meant. Vakati mwanangu uru rudzi urwu unofa uchirushandira, siyanai nazvo. So va-expose kuti initially before she got married as well to this guy, baba vanga va-discourage vakati rudzi urwu nderwamasimbi, uchafa uchishanda nesimba. Ivo chavo kudya vachiturunura, hezvi vaita izvozvo exactly that. So this time she decided, I am tired handichada kuramba ndakanyarara nyaya iyi ndiri kuibudisa. A lot of people came through to comment and encourage kuti aiwa amai, you are beautiful, you are cute, you are hardworking, musarege kuramba muchishanda, uye you inspire us isusu vechidiki muri role model yedu. Please do not give up. Keep on working on your marriage. All this shall come to pass. So that is the message in summary from all the netizens that saw that comment. Patricia Jake abvunza kuti ko zvaita sei, abvangonza so my Mazowe did not respond to her, but mama netizens ndobva angoti imi vana Patricia Jake tiri kukuzivai muri kuda kutonowana content nenyaya iyi. So Angel Rulove came to comment. She posted something, but it is very relevant kuna vaMazowe. Saka tangoti rega titishandise kuti let's give advice ku murume uyu. Ukahura, ukabatwa, ingoti ndiregerere iwo. Simple. Don't make a fool out of us by saying I made a mistake. A mistake is getting a red pen instead of a blue pen. A mistake ndeyekusiyasadza riri pa 6 richinira instead of pa 3 robva ratsva. Kwete kunyenga, kudiwa, kufona, kuronga appointment, kubuka lodge, kunomutora, kupinda naye murumu, kubvisa mabhurukwa, kuita zvamunoda, nekunomudropa. Wapedza ipapo wotosenda kana ka thank you message. Pepi unozwa kuti iwe maitiro ako kachero ari kumba chaiko zidanda charo ndzakatsva. Imi kana varume vati nyepa zvavo. Mistake rakareba kudaro uite mushe iwewe. So that is the message yatiri kuti kuna baba Mazowe chero chiro kutsvaira kusuka nekugesa vana aiwa itaisa izvozvo kusvika mai Mazowe vakuregererai kondo breadwinner zve komuti nongohwatira kana paine mari.